deep down now. Yamario, varoi havana piro mumba. Iwe, sunzulaitinzwe. Chokwadi muri Zimbabwe ndiri makadime kufamba mukadime kutodzura dziri kuitika matima nawasajika ino muri Zimbabwe ndiri makadime kukudzai dzimwe dziri kuitika mukoma kebhoto vana vari kuchema zvikuru sei kuti hongu kana vana vari mukadime zvikoro kana vakakanganisa vane kuraka kwavadoita chikonzero ticha anoshanda neshamu asi marangiro ematicha anofanira kubva papi kusvika papi nekuti mamwe marangiro acho hatichazivi kuti kuranga here kana kuti kuponda. Ndine nyaya yandinayo yechimwe chikoro boarding school iri mukati meguta reHarare kutaura kuno vabereki vari kuchema chiti pa boarding school apa hapazi kusimudzwa musoro komiti yechikoro iripo headmaster varipo but kana pane zvaitika pachikoro vabereki vari kushivedzera nyaya yekuti izvo kana mwana wandakaisa ku boarding school ndikabhadhara mari zvakanaka akarwara ndinoziviswa nani akapara mhosva ndinozivikanwa nani pane zvaitika kuti ndinoziviswa nani ko kana pane zviri kuitika zviri kunetsa muvana sei maticha nekomiti vasingatauri nesu roramba kanyarara tongozvinzwa nemakunga. Hey, komiti maticha epachikoro havasi kuzivisa vabereki kana paitika dambudziko. Chokwadi nyaya ikufurikidza nemwe nyaya izvezvi ine mwana komana akaonekwa aine mapendi more than 42 muhomwe dzake vamwe vana pachikoro bhadhari mapenzi vanasikana pachikoro akuzobvunza mushure mekurisa kumapurisa shiri ndakatumwa nagogo wangu pauribe wako rekadi kuti paka mashingo chokumashingo chiri kuti kudini muri yeZimbabwe ndati kumashingo kune nyaya yakaitika ine murume akadana nemukadzi wake adana nemukadzi wandiritora girlfriend kumba kune mukadzi nevana vaviri adana negirlfriend iyi ndokubva vadana kudaro vanoti panguva ino pachimhando chavasvika nechekuti murandakadzi inova girlfriend asiri mukadzi wekumba ndiye watinoshedza nezera kuti muroora dondo ane pamuviri ndati ane nhumbu azitakura vedway ane zamo right zvadaro mukadzi uyu nemurume uyu vanoratidza kuti vakatora nguva vari mukati mekunetsana nenyaya yekuti ndane pamuviri uye zvo wakandivimbisa kuti ndinofanira kuti ndiwe pamba ndiwe mukadzi so mukadzi uyu aitombowana nguva yaanga achisvika pamba panoroja murume uyu mumasvingo kana mukadzi wepambapa asipo nekuti mukadzi wepambapa anoenda kunoita zvekubata kumisika yake asi ane vana vadiki vaviri vanosara vari pamba imba iyi pane bedroom nedining yange isingakiyiwi asi bedroom yekati ndiyo yaikiyiwa zvokuti murume uyu paimbosvika negirlfriend kunyange girlfriend ikasara yakamira panze murume waiti akabuda mbedroom aisiya dining yakavhurika chikonzero ndiwo munosara muchitambira chi vana asi paaisa makii girlfriend aitopaona kuti dedi wabuda makii vaisamba takuenda zvaingoitwa chikonzero vanhu vanga vari murudo vachifambidzana ndati vaidanana danioroshiwede benefo wakachiweba kiminikiasha iritifo zvadaro baba vatava kunesera nenyaya pamuviri mukadzi akasvika kuseni kwezuva racho nyaya ndiri kutaurai akatosvika pamba vachinetsana achitonzi okerega aiti tichibva panapa ndinoona kutsvagira imba uwanikwa kunoenda sei kokunogara vachangobuda ipapo murume ndokurova tachi ndokubvatiza mukadzi atichibvatiza girlfriend atiza girlfriend rakabva radzoka ndobva raenda kumba kwemurume uyu ndobva rasvika akati kuvana budai panze vana vachibva buda panze ndokubva atora makizi ndokukindura mubedroom akindura mubedroom ndokupinda nechitsiga changa chine moto ndokuisa pasofa ndokuisa pambedha mumba umu makatsva ndokupinda mudining ndokutora reza nebanga ndokucheka masofa imba ichibvetera kupfuta nekuti mubhedha wanga wapindwa nemoto vanhu vepamanekisi ndo vakanga varipo ipapo ndokuona kuti imba iri kubuda moto ndokufonera amai vari kumisika zvikanzi kumba kwenyu kuri kupfuta ndokufonera murume wachona zvikanzi kumba kwenyu kuri kupfuta mukadzi achisvika pamba akawanikwa vana havapo mukadzi uipa akabuda mubedroom achisa moto ndokutora masofa ndobva apisa masofa nokutora vana ndobva ruwana pasi nawo vese varipo 2 vana amai pavakafondera vachisvika moto uchibuda mumba zvikanzi nevanhu aiwa musatombogara zvenyu asi chokutanga enda kumapurisa nokuti vana zvakare tisi kuvaona avapo wakachiwemba kemenikiasha tiri kutukanera saka tiite seiukaseikwa mukoma wangu inosendi muchenjekwa pamuchenda lokati ya muroiwa ndibaba namaitiwa kwanzi takachibata chimuti kuti tsi hatichikusiya gindagori yakwanzi aiwa ndakaita kurembera ndimuchairo mukoma kb amai pavakafondera ndo vakatanga kusvika kudaro vachibva enda kumapurisa vachienda kumapurisa vachibva vanoripota yezvo mukadzi uyu paakabuda apa akabva audza sisi vake ndo vakafondera boyfriend kuti munin'ina wangu inini anditi aibva kumba kwako asi yapisa imba nevana atora achibva tinaenda kunouraya
ndobva chikadzi uyu zvakare asenda message kuboyfriend yake zvikanzi kumba kwako ndapedza ndapinda imba ndapisa so ndapedza kupisa imba vana vako ndatora ndauraya. Hey, murume nemukadzi ndikunosangana kupolisi vasangana kupolisi kudaro ndobva varipota nyaya zvikanzi vakufona pepe zvikanzi no iye musataura regai taura isusu right vachibvarwa pasi polisi ichibva yaenda ichibva munose panogara here murume ndokutaura polisi ndokuenda panogara mukadzi uyu vachisvika ipapo vakaona mukadzi asipo asi mukadzi uyu akakachosiyira umwe vakadzi vana kuti vana ava but vavharirei murumu iyo vakadzi vachibva vatara zvikanzi aiwa mukadzi uyu panapa hapo asi vana vasiyiwa pano vavharirwa murumu iyo polisi ndokunopinda ndokunorikavha vana vese vana ende vana vatoratidza kuti vakaendeswa kuhospital vatoratidza kuti havana chavakaita sei sofa hapana result yekuti pane chakaitika chakakanganisika. Polisi yakutora zvikanzi aiwazve panapa hatisi kusiya makambonda zvinoitwa nemapurisa anonzi mangongongo vane stage pane vanouya kuzosunga vanhu vasina basa nenoise nevanhu kozoita mokuti kana uchinzi paitwa noise vari kuuya panzvimbo iyoyo usavawana zviri ipapo ndobva ndafunga assistant inspector Sambai vari pasouth atone operations ava ukaona kuti vapinda ndikokabuda na chief bye chief inspector bye vasvika ipapo vakadzi nevanhu vese vakava nevana ipapo hapana kasara nokuti nyaya iripo ndekuti kuri kutsvagwa vana vakaonekwa ipapo vese vakava nevana tata toenda kukamba tokasiyanovheta kuti uyu ndiye here uyu asiri here wamunai ndiwenyu here imi mumborani vaenda kukamba so mukadzi ndokubva azofona manje girlfriend yayi kupolisi achiti izvo kune vanhu vasvika kumba kwedu vakatora mwana wangu iye hana mwana rapa so ndofunga iye pachake aona kuti akonzeresa zvaitika mukati menzvimbo zvabatisa vanhu vakawanda so akuda kuti iye asvike pamapurisa zvikanzi no problem vamusitora mwana wenyu vachipinda kupolisi polisi ikati aivazve istrategy tabata munhu wedu ndobva atora munhu wayo so munhu uyu atorwa nemapurisa ndokuenda mumaboko emapurisa vaenda kuenda kukoti vakabva vanzi kune mapepa nemamwe mainvestigations achiri kutiwa panyaya iyi asi mashoko ari kubva kuvanhu iko zvinozvo anoti iwo iko zvinozvo vari kuona kuti mukadzi uyu panenge pane loya rakatsvakwa mukadzi uyu ari panze vachiita mainvestigations acho asi mukadzi uyu ari panze vanhu vari kuchema vachiti aiwa munhu kana asvika panguva yakaita seiyi mukadzi iyeye akambotorirwa vana ko vana vakasangana navo ari panze vanorarama sei asi nako ndikuzivisa kuti ndezvimwe zvezvimwe zviri kuitika mukati menzvimbo yekumasvingo Zimbabwe mubvunzo wanakada kutora nemamwe utungamiriri uripo panyaya dzokurambana apa chii chiri kumboitika kana ukarambwa uine pamuviri ukambovimbiswa unokwanisa here kuita shungu dzokuti unopinda mumba kunopasa imba kupisa imba yemunhu kana kutotora vana vemunhu iyeye kuenda navo nekuti warambwa. Maunzwa mubvunzo wabvunzwa nababa Isabel inyaya dzerudo inyaya dzemoyo vateereri manyama munoti kudini neicho chiri kubva kumasvingo zvakaitwa nagirlfriend ndizvo here zvokuenda kunopisa mubhedha kunocheka masofa kuzotora vana vemurume waaidanana naye nokuda kwekuti baba akuti murume uyu anga akutsika-tsika ndizvo here kunopamba vana nokuda kwemhosva yababa vacho tingete sikunonzi tawandira divi rimwe chete ko ndizvo here kuti makadanana makore miri wakuti uchada ndizvo here vateereri manyama muri kuchinzo chekumasvingo munoti kudiniko nacho 0713938538 0713938538 fungai marongedza wagona tane handikanyemba nabhozho ndakakubatai zvakanakisisa ndine timu rangu krupa okay kwame taxman ndimutseoka Lazarus Timani Moto Jongwe pamwe chete kana mudhara Sorisberry Douglas Chakonda ndifungai marongedza akachibata chimuti regai timbopinda muchitoro nevasagura vedu veTradecam. Excellence is our standard. Tradecam yapedza basa rekushainisa mudzimba yabura inonzi floor glazing yokungozora yotongopenya pasina kubata brush inozorwa pangaveka pasimendi pamatiles pamastonzi matombo yakana pa wood floors liquid polish iye Tradecam kuzora kamwe chete pavhiki floor yopenya zvamaipenyai fambirai naine nguva musasarire rasai mabrush Tradecam floor glazing
kuzora yoshaina yoga. Shoko ngarifambe. Muchidaka kuzotenga flow glaze ku trade game. Huyai pa number 272 Employment Way, Willowville, Harare. 272 Employment Way, Willowville, Harare. Tibate pa Facebook page yedu yakanzi Trade Came kana pa yellow pages. Muchidaka kutifonera Trade Came inobatika pa 0713 294 297 0713 294 297 0713 294 297 kana pa 0772 525 290 0772 525 290 0772 525 290. Trade Cam, excellence is our standard. A minute past 11 ndio pafika nthawe pali manje. ZBC National FM Radio. Rekaiti mbonzwa kuti vedare vanoti kudiniko. Oh, Hanzi Murume ndiye benzi. Ngandopedza zvanga atanga ndinonzi my faith kari muziso nyamuwanga. Murume ndiye benzi dai aenda kunopedza zvakatanga ndinonzi my faith kari muziso nyamuwanga. Baba Isabel. Kazhinji goma KB ukarwara neflu ukarwara nemudumbu vanotsvaga chikonzero chaita kuti chirwere chitange. So zvavana ndezvokuti vachikubvunza sadokta kana uchiremba naisha mari flu yako iyi asi wakambofamba usina kupfeka zvinodziya nguva yekutonhora wakambokwira mupickup uri kumashure anditika right pane zvimwe zvavandero zvinogona kuti variona kuti ndo zvakonzeresa kozva uri kunzwa mudumbu asi wazve chinhu chine poison asi waita overfeeding maybe kugutisa kureva kuti chirwere chimwe nechimwe chine zvimwe chikonzera kuti chikuita sei chigove chiviripo. So apa mukadzi uyu my faith kari musiso handisi kuona sokuti varasika vanenge vari kuda kubata-bata kuti zvose izvi zvizvosvika pakuitika panorwisana mabhuru chinokuvarai sora ndizvozvo handiti maona. Tarirai muone rudo rwemurume uyu nomukadzi uyu vakange vachibuda mumba asingaudze mukadzi kana kumuzivisa kuti kumba kwangu kune mukadzi ende mukadzi hazvisoti kune girlfriend. Dzimwe kumba kwaitoshuta zvinhu asi mukadzi murume uyu achiendesa zvinhu uku iprivate dewapa vakaimba vanga vasina kurasika. Akataura chete mudanho nozuro akati tinoziva kuti pazvinopera zvese makikirikikiri munopasana asi chemburi private. Right iko zvinozvikona zvakukonzeresa property yemukadzi yatsva vana vake vakidnapwa nenyaya yekuti amitisa mumwe mukadzi uko asi zvaitwa nemurume ri private yake ngaapedze zvinhu zvake dai murume asina kuita zvinhu izvi dai pasina dambudziko ndizvozvo. So shoko rokuti amai kari muziso ravari kutaurira kuti izvo murume ngaapedze zvinhu zvake anofanira kutogara pasi pachivanhu chini chacho murume anofanira kuti achipedza nyaya idzi wotonotsvaga mombe inotsika wonobhadhira mukadzi uyu nokuti amudzorera kumashure. Ichokwadi. Right, rega tinzwe kuti vamwe vari kuti kudini kanyemba chekumasvingo icho chandipedza mate mumukanwa ndimutsoka Mahati family nemhuri yekwa Mutobwa wose ndinonzi Joyce Mahati ndiri pazengeza 1. Joy dai wanga uri iwewe uri mubhutsu dzemudzimai kana kuti mukadzi wekumasvingo right wabata pamuviri murume wari kudanana naye atsika madziro waita sei waitora here zvakaitwa nemudzimai uyo zvakuenda kunopaza property nokuti itori mhosva yakaita yokupisa mubhedha yokucheka masofa uye iko kukidnapa kutora vana vasiri vako itori mhosva waizviita here moto wakatozobuda nekumazibhesasi tongoti imba yakatsva ndizvozvo nokuti imhosva zvakatarisana nazo aifanira kupedzerana nani nemurume wake. Ameno. Rega tinzwe kanyemba uyo ndiwo mubayiro wevarume vane mesomeso asi police get busy kusunga pfambi iyo hakuna mukadzi akadaro ndinonzi itai mutema shamba muto baba kadzi peti ndiri kuno ku 07 Bhowera pakaipa. Rega tinzwe kune vanonzwisisa kune vanoziva kane zvemutemo hatisi kuti ndimika vatauriri vemakambani kana kuti vatauriri vemapurisa tiri kudaka kuti mutaure makaita sei makazvimirira sevateereri machinzwa
chinonzwa icho chekumasvingo munoti kudiniko nacho. Ndinonzi tinashe gotora ndiri panapa paSolomio pariseko paSolomio nhasi chekumasvingo chandivhundutsa kanyemba izvo zviri pachena mukadzi uyo mukati hongu akakanganisirwa zvakaita hazvisi pamutemo makizi ipailaki makanjera akande muna mukuwisi nemutsiroka nobeti chabeta regai samoro gwaya shekimene matono Victor Katiyo tichaona makwerere Alfred Mafrado made kufamba Peter Zuru Israel Tembo Desire kachigwededza Kelvin Zwau Rufaro Kamanura Prince Muningiwa Elias Aromando Innocente Manyoso Prominent Mandobo Blind Madziwanzira Mainosa Rebecca Fossa Queen Esther Kanengoni Jekias Hanzi Jekias Muridzi Jennifer Chari John Ziedzo Steven Mashava Gift Chiruka na Robert Veremu. Ndinonzi tinashe gotora ndiri pano paSolomio pariseko paSolomio nhasi. Good morning ruwa rashe chipere wamuka seko nhasi akachibata kachimuti ari paWarren Park pariseko paWarren Park D 6 minutes past 11 ndio pafika nthawe pale manje. Chief Wenje Shumba featuring Solomani Chimbetu.